Makadi zvenyu mukomanashi muri sei? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo ndine confession iyo yandiinayo. Ndinoda kukuudzai izvo zvatakadzidziswa apo patainge tichiri kubible school. Vanhu vazhinji havazvizivi. Zvimwe kuda ndainge ndiri umwe wevashoma avo vakadzidziswa zvinhu izvi. Taidzidziswa rurimi rwechihindi kuti tinyepere matongues muchechi. Kana mukanzwa mamwe mapastors nemamwe maprofeti vanenge vaine ndimi dzimwe dzinenge dzakasiyana nevamwe vanhu, zvimwe kuda vanenge piwawo same training yandakapiwa. Saka ndimi idzi kunyangwe dziri dzefake, asi it depends nekuti what do you mean kuti ndimi ndedzefake. Dzinenge dziri dzefake pakuti dzinenge dzisina kuburutswa namweya mutsvene dzikagadzikwa parurimi rwako kuti unge uchizokwanisa kutaura nerurimi rwekudenga. Ndimi idzi indimi dzepasi chigare dzaitaurwa nevanhu vekuIndia, but vakati siyanei zvishoma nevanhu vakugara kuIndia pari zvino. Vainge vari vanhu vaitaura nedenga futi, but ivo vaitaura nerimwe denga ratisingazivi isu nekunzwisisa, nekuti zvinhu izvi zvakaitika nguva yaNoa isati yambosvika. Ndichakuudzai nyaya yangu zvizere kuti sei tainge tichidzidziswa ndimi idzodzo, uye zvekare kana ukataura ndimi dzakadaro uri paruzhinji panenge paine vanhu, chii chinozoitika. Ndapota zita rangu munge muchizoriviga, nekuti iniwo ndiri mufundisi. Ndakapedza makore akati wandei ndiri kubible school because ndakazoita ma-extended studies apo patainge tava kudzidziswa ndimi idzodzo. Vanhu vazhinji vanofungidzira kuti kana mufundisi akasimuka akatanga kutaura nendimi, mweya mutsvene unobva watodzika. Asi kune ndimi dzakasiyana siyana. Kutori nedzimwe ndimi dzekuti dzinenge dzisitombori ndimi dzakabva kudenga, dzisingatauri nedenga ramunoziva imi, asi dzinovhura mamwe madhoo ekudenga awo akavharwa kudhara kutaura nezvinogara muzvadenga. Asi ndikuda kuti ndige ndichifumurawo zvimwe izvo zvandakasangana nazvo kubible school, nekuti ndinoziva kuti takawanda. Iniwo ndiri mufundisi ende ndatokwegura ndakura. Hatina kungodzidza bhaibheri chete apo pandainge ndiri kubible school. Takadzidziswa neimwe yavainge vachiti technical performance yokubata pfungwa dzevanhu panguva iyo yaunenge wava kuda kupinza vanhu mumweya, paya paunenge wasimuka wava kuda kuparidza, kugadzirira pfungwa dzevanhu kuti vange vachizova vakateerera shoko raunenge uchazotaura, uchishandisa zvikare nema-emotions evanhu. Saka pane zvose izvo zvatakadzidziswa kutaura nemazwi anobva mururimi rwechinyakare rwechihindi rwaishandiswa mune zvimwe zvitendero zvechinyakare zvenyika dzekumabvazuva, asi nyika idzi dzakazoparadzwa munguva yaNoa. Asi awa haasi mazwi awo aitaura nedenga direct, asi kutaura nezvaibva muchadenga, zviri zvinhu zvinorarama nekubhururuka. Mazwi awa iwo unoti kana ukamataura uri panenge paine vanhu. Patakadzidziswa kana muchida kuona kuti zvinhu zvakadaro zvinoitika muchechi menyu, kana mukangonzwa pava kutaurwa nyaya yekuti dzokorora, urambe uchidzokorora izwi rimwe chete, it's either pakurumbidza kana kuti pakunamata, zivai kuti panenge pasisina kumira zvakanaka, nekuti pakuramba muchingodzokorora izwi rimwe chete iroro panokwanisa kuvhurika mamwe madhoo muchadenga ekuti imi munenge musina training hamukwanise kuzonzwisisa zvinozoitika after that. Hameno kana zvakamboitika kuvateereri vako mukoma, kana variko vanokwanisa kutiudza mucomment section kuti zvakamboitika kwavari paya pakunamata nendimi muchinzi dzokororai chakati, rambai muchidzokorora. Zivai kuti panenge paine zvinenge zvichida kuti zvinge zvichizoitika, but zvisina Mwari kana kuti mweya mutsvene pakati, ende muchechi munenge matopinda mweya usina kunaka. Kuchirungu vanoiti repetitive chanting. Ukataura mazwi iwawo nenzira iyoyo
gumisidzira watofura mamwe madho kana kuti maportal avanoti maportal muchirungu, unogumisidzira waita manipulation kushandura pfungwa dzemunhu. And kana washandura pfungwa dzemunhu nechanting iyoyo akaramba achidzokorora anopedzisira abatwa nesimba rakanyanyisa, nekuti pfungwa dzake dzinenge dzakonekta kune rimwe denga iro ratisingatendedzwe kuti tinge tichizokonekta pfungwa dzedu kwariri, nekuti kune zvinhu zvakawanda zvinenge zvichida kutopindawo munyika ino yatiri kurarama tiri mairi. Pfungwa dzake dzinobva dzachizomupinza mune yavanoti trance, unenge usiri muvision asi unenge wava kuita sekunge munhu ari kuda kupinda muvision. Saka vanhu vari mucheche zviya pavanenge vachinzi dzokororai chakati, vanhu vanotanga kunzwa kupisa, vamwe ndivo vanotanga kuzvongonyoka pasi kuita kunge nyoka kana kuchema, vanobva vati ndimweya mutsvene. Asi chokwadi ndechekuti dzinenge dziri pfungwa dzemunhu idzo dzinenge dzabata magetsi ekune imwe nyika iyo ekuti dzinenge dzisingafanire kuti dzinge dzichibatira magetsi ekunyika ikoko. Saka takadzidziswa zvose izvi kuitira kuti kana tava mudzikereke dzedu paya pekuti kana woparidza vanhu vange vachizonzwa kuti nhasi tanga tina mweya mutsvene vanga vachibata basa vari pabasa, asi tainge tichingoshandisa idzodzo ndimi dzekuIndia. Ndiyo secret yandiinayo. Ndinotenda chaizvo nechirongwa chenyu. Ndichange ndirimo ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vakawanda vakadzidziswa kuita fake, kutaura nendimi dzisiri idzo dziri dzefake, ndiko ke kutotanga kutoitaura nyaya iyi. Patakazvidzidziswa patainge tiri kuBible school taitita sekunge tiri kutodzidziswa zvakanaka, zvakangofanana nevanhu avo vanoti kana vakaenda kumaprofeti awa ane mukurumbira vanobhadharisa paya pamunonzi ma1on1 munokwanisa kutanga manzi muri kuendeswa kuSchool of Prophecy kunodzidziswa kuti munge muchizonzwisisa maprophetic words amunozopiwa nemuprofita, zvinhu zvekuti zvinenge zviine chekuita nezvimwe zvitendero zvepasi chigare, kuti unodzidziswa kuvhura pfungwa dzako kuti unge uchigamuchira mazwi emuprofita, asi zvinenge zvisisina Mwari mukati. Ukaona wava kuendeswa kuSchool of Prophecy iwe uri mutende kuti unge uchikwanisa kuzonzwisisa chiprofita, nekuti chiprofita kana chikangodzika chinofanira kungodzika chiri simple and straightforward. Zvakafanana nevanhu vanonzi vanoenda kuchivanhu. Kana waenda kuchivanhu kana ukaona pava kumbotaurwa nhoroondo panenge pasisina kumira zvakanaka, nekuti kana iyo mweya inoshanda iri muchivanhu painongodzika inongotaura nemo pasina kumbopotera. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo vari kuti ivo mufundisi, hanzi panguva yavakaenda kuBible school ndizvo zvavakadzidziswa izvo. Zvakangoma hazvo vedwe, ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Makore awo pakatanga kuita mukurumbira welabel iro ravanoti Ellis. Takatanga kurifarira label iroro ini nefriend yangu, akazoshaika zvake, akangorwara kwemazuva mashomanana ndokubva atonzi ainge atisiya. Saka takabatikana chaizvo, asi shamari yangu uyu akati atanga kurwara akati kwandiri ndinoda kuti unge uchizotora t-shirt nemasnika angu, zvainge zvichiri zvitsva. Akati shamwari, kana kuri kunzi kwandiri kuenda uku ndikasadzoka ndinoda kuti unge uchizotora t-shirt nemasnika. Handidi kuti mukoma wangu vange vachizotora hembe idzodzo nekuti vakandishungurudza pandakapinda muno muSouth Africa. Saka ndichambokudzoserai kumashure zvishoma. Shamwari yangu uyu wandichangoti Joseph akati apinda muno muSouth Africa tainge tichigara mulocation rimwe chete, tichigara tose
kudaro ndipo paakabva achizotanga kunetsana nemukoma wake. Akabva achizouya kwandiri ndokubva ndatanga kugara naye. Achishanda nemukoma wake painge paine dambudziko rekuti mukoma wacho ndiye ainge ari foromani, uye zvekare ndiye ainge achibata mari idzo dzaaipiwa nemurungu kuti ange achizobhadhara. Saka aizongogara aita urongwa achiitira friend yangu urongwa hwekuti kumusha uko amai vanoda chakati nechakati nechakati, aizopiwa mari shoma kana kungobhadharirwa rent nekutengerwa chikafu naamai guru avo vainge vari mudzimai wamukoma wake. Saka akazouya kwandiri achichema-chema achiti zvinhu zvainge zvakamuomera, because kana kuroora chaiko kwainge kuchitonetsa kuti ndingaroora sei iyo mari yacho yandinoshandira ichigara yatongoitirwa urongwa naamai guru mudzimai wamukoma wacho. Zvadaro ndakabvuma kugara naye ndokubva ndachizotaura nemurungu wangu. Takatanga kushanda tose inini naye, life yake ikatochenja. Akaenda kumusha. Dambudziko rakazova po nderekuti akazonomitisa umwe musikana wekune rimwe village. Vakatanga kunetsana naye vakati wanga uchifanira kuti unge uchizotimirira isusu takutsvakira musikana chaiye. Paakadzoka kuJoni ainge ava kungogara achingorwara, but zvainge zvisiri serious. Aingoti kana kunze kukaita makore aiti mudumbu make maita sekunge munenge muine chinhu chinenge chichifamba-famba. Ndipo pandakanzwa kutya vanhu vanobva kusaidhi rekumanika uko, because dzimwe nyaya dzaaitaura so dzaityisa, achiti iye kubva zvaakangotanga kungoshanda neni ava kupiwawo mari yakanaka aitoona zvinhu even muroom make paakange ava kugara ari ega, achiti akatomboona kadhara kainge kakagara kari muwardrobe, because pamba paainge ava kugara painge paine mafitted wardrobe. Anoti akaona door richizvivhura riri rega. Izvi zvakaitika ainge ari masikati apo paainge akarara, ndokubva achizoona door richivhurika, ndokubva aona kuti mumashelf mainge muine kadhara kainge kakagara kakatoremberedza makumbo kachiratidza kuti iko ndiko kainge kavhura do iroro. Akauya kumba kwangu achimhanya, uye zvekare pane imwe nyaya yakaitika. Akati apiwa mari nemurungu ndokubva achizoisa mari iya muenvelope. Paakazoti mangwana acho achivhura envelope ndokubva achizoona kuti muenvelope mainge makazara mavhu ne10 rand chete. Sezvo ainge akaspenda night neumwewo musutu, takati zvimwe kuda ndiye ainge akamubira mari, asi musutu iye akaramba akati ini yangu mari ndinayo, because tainge tichishanda tose. Ende akati pawanga wakawandisa mari yako handipazivi, ende ndanga ndakatodhakwa. Kana kuri kunzi ndainge ndakubira mari handaizomuka ndiripo pano, ndingadai ndatoenda. Saka zvakazoitika futi wiki rinotevera akwereta mari kubva kumurungu ndokubva aisa mari yake muenvelope. Akati tiri mumotikari tainge takagara kumashure kwepick up chimwe chimahindra chemurungu wedu iyo yaaishandisa kuzotitora kulocation nekuenda nesu kubasa nekuzotidzosa futi kana tachaisa. Saka takagara kudaro ndopaakangotanga kungobata-bata homwe dzake achitsvaka mari achiti envelope yangu handichaioni. Saka takazoti taburuka paya tava kuda kusechana, ndopaakazoona kuti envelope yake yainge iri mujaketi. Kunovhura kudai wanikwe kuti mainge muine 10 rand uye zvekare mainge muine ivhu rainge ririmo. Akaratidza murungu akati hatida kumbogara ndakupa 10 rand 1. Akazotopiwa zvekare imwe mari nemurungu because ainge ochema. Kumurungu zvakangoita sekunge ainge achida kungokwereta mari iri mari yefortnight, but takabva tatoziva kuti zvechokwadi mukomana ainge aine zvinhu zvainge zvichitumidzirwa kwaari izvo zvainge zvichimubira mari. Fast forward akazoti arwara akandiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizotora lease iro raainge akatenga. Neniwo ndainge ndiine lebho rangu, takatoenda tose tikanotenga mutown. Hama dzangu, kana ukawirirana nemunhu achiri mupenyu zvinokwanisa kuzoti netsei pamberi apo mushure mekunge munhu wacho afa. Nekuti afa kudaro zvinhu ndainge ndava nazvo. Ndakatanga kuvaviwa kumusana. Ndaiti kana ndikapfeka t-shirt ndaivaviwa zvisingaiti kumusana kwangu. Ndaigumisidzira ndatsvaka chitanda ndotanga kuzvikwenya, ndaibuda mazipundu kuita kunge munhu ane munyaviri. Asi ndaiti kana ndikaita mazuva ndisingapfeke t-shirt iyoyo nebhutsu dzacho ndainge ndisingambobudi mapundu kumusana kwangu. Ndakazogumisidzira ndaenda
kuna nachiremba ndikabva ndaudzwa kuti ndainge ndiine skin yainge iri very sensitive, zvimwe kuda mumba mangu mainge muine bacteria. Ndakaita thorough cleaning, ndikaaina nemattress ndichizama kuti ndige ndichiuraya bacteria iya yainge ichikonzeresa kuti ndige ndichiita munyaviri. Nekusaziva ndakangoramba ndichingopfeka zvinhu zviya because rainge ritori lebo zvekutodaro. Mukomana achi ndakarwara kusvika ndichizonoadmitwa kuchipatara. Zvinhu zvandainge ndisingatozivi kutoti urwere hwakaita semunyaviri unokwanisa kutonzi admitted kuchipatara ukatombonogara muchipatara. Ndakagara muchipatara kwevhiki 3 ndiri muchipatara. Ndopandakatanga kuona friend yangu. Ndaiti ndikapepuka usiku ndaingomuona akatogara neni pamubhedha obva atongonyangarika. Zvakatanga kundinetsa mupfungwa dzangu, ndikati ko munhu uyu ari kuramba achiuya muhope dzangu ende aiti kana akauya aisambotaura neni. Ndaiona kunge anenge akavharwa muromo wake neselotape dziya dzekukavhisa mabhuku, ndiyo yandaiona yakamuvhara pamuromo wake, ainge asingakwanisi kutaura neni. Ndakabva ndachizoudzawo mudzimai kumusha ndikati ndozviri kuitika kunoko, apa ndiri kuramba ndichingorwara, apa ndairamba ndichingowedzera urwere nekuti ndairamba ndichingopfeka zvinhu zvemufi. Ndakabva ndachizoti ndaudza mukadzi haana kuzorora ndokubva achizotanga kufamba. Afamba kudaro ndopaakabva achizoudzwa kuti mumusha mainge muine mweya wengozi. Kana pakataurwa nyaya yakaita seiyoyo, vanhu mukurarama unogara utori nemuroyi wako waunenge uchitozviudza kutoti ningi ndiye muroyi wangu. Saka ipapo pandakanzwa zvichinzi mumusha mune ngozi, uye zvekare ngozi iyi yainge ichisundidzirwa kwandiri semunhu wenyama, ndakabva ndachizofungidzira vamwe bamunini vangu avo vandaiti ndivo vainge vachindisundidzira mhepo. Ndakaenda kumusha. Ndinoda kutenda Mwari kuti pandakati ndichisimudza demo iroro mukomana Ashi rakandiremera, ndikaita sekunge ndiri kuda kusimudza njanji. Mudzimai wangu naamai vachibva vapinda vakandibvunza kuti ndainge ndichida kuenda kupi nedemo randainge ndakabata. Shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndige ndichingoenda ndonotema bamunini, zvimwe kuda ndingadai ndiri mujeri kutaura kudai. Ndakabva ndagara pasi ndikatanga kuchema. Takabva tachizofamba. Saka tichifamba kudaro takatoenda, ndainge ndakapfeka masnika eElise, jini uye zvekare neT-shirt mukati nekajaketi keElise necape yangu yainge iri yeElise. Ndakatorova mucheno paya, but ndainge ndichirwara. Ndichifamba ndainzwa sekunge pane chinhu chiri kundisvepa ropa rangu zvekuti ndaitopota ndichinzwa dzungu. Ndainge ndava kungogara ndiine mazowe raspberry nguva dzose ndichiti ndiri kuwedzerawo ropa. Tichizonosvika pamba pemuprofita, saka akazotanga kundibvunza kuti bhutsu dzainge dziri dzani. Ndikavati bhutsu dzainge dziri dzangu. Vakati hamuna kudziba here bhutsu idzi? Ndopandakatanga kufunga manje kuti kwasei muprofita uyu ari kungoramba achingondibvunza kuti bhutsu ndedzani, T-shirt ndeyani yamakapfeka mukati, sei ari kuti zvinhu handina kuzviba here? Ndopandakazoti maybe pane connection. Takagara kudaro ndopandakabva ndati madzimai, inini pane imwe nyaya iri panapa. Bhutsu idzi ndakadzipiwa noumwe wangu apo patakati tichimuendesa kuambulance. Akanditi ndige ndichitora zvinhu izvozvo hama dzake dzisati dzasvika, because ainge asingadi kuti hama dzake dzinge dzichizotora zvinhu zvake zvaainge akatenga kudhura, because vainge vakamuitira utsinye. Saka ndakangozvitora ndichiti ndinozvichengeta because ndainge ndiine tarisiro yekuti ainge achazodzoka kubva kuchipatara, but unfortunately ndokuzonofa kwaakazoita. Saka vakanditi ndopari kubva ngozi, sei manga muchifungidzira kuti hama yenyu ndiyo iri kukusundidzirai mweya wengozi? Ndikati munongozivawo mukurarama madzimai. Vakabva vati painge pasina chakaipa. Ndokubva vachizoti kwandiri vainge vachazondibatsira. Vakandibatsira vakanditi ndige ndichikurura bhutsu dziya. Ndakadzikurura zvekare neT-shirt. Ndikadzoka kumba ndakangopfeka jaketi ndisina kana bhutsu, tichingofamba kudaro. Vamwe vanhu vachitiona tichifamba vaitongoshamisika kuti ko murume uyu ari kufamba asina bhutsu. Zvinhu zviya zvakazosara ikoko kusoweravo madzimai. Vakazoti ndainge ndichifanira kuti ndige ndichizotaura nehama dzemufi apa kwedu kumasvingo. Takazoenda kwaMutare tikanotaura nehama dzemufi, ndikaripisiwa nemombe 1. Zvinhu zvandainge ndisingatozivi mukomana Ashi kuti
kana uine friend yako pakunofa paya munenge musisina ukama. Saka kana uine zvaunenge wakapiwa nefriend yako muchivandi zvinenge zvichida kuti ugare watongobuda pachena woudza vanhu vose kuti izvi ndo zvakaitika, upenyu hwangu hwakapotsa hwapinda musango. Yainge isiri nyore kugara uchingoona zvipoko, especially pandaige ndiri muchipatara. Ndaitozviudza kutoti uku ndiko kwatova kutofa kwangu. Kana ndava kutoona vanhu vakafa zvinoreva kuti kufa kwangu kwaswedera. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi takawirirana seboys, but handina kunge ndakaziva kuti iye ainge achazondipandukira mushure mekunge afa. Yo zvakaoma. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo. Ndava kugara kunoku kuZambia, nditori nechitupa. Ndakatoroora mukadzi wekunoku, but mukadzi wandakaroora ndowekuBotswana, asi ndinogara naye muno muZambia. Titori nematracks edu andisingatauri hangu nezita. Mukomanashi iniwo nevamwe vakomana vandainge ndiinavo nebrother yangu takaba mari inotyisa apo patainge tichishanda pane rimwe prazi. Ende ipapo mukomanashi pakaitika chishamiso zvekuti hatina kubatwa. Tainge tiri 5 kudaro takabva tachizoba mari yainge yakawanda, yainge iri 3 million rand. Taishanda pane rimwe prazi, asi prazi iri rainge riri reumwe politician weku ANC. Saka taba mari yainge iri mari yecorruption. Saka mari iyi yaigara mune imwe room. Takaiona nemistake. Zvaaita aiti kana akawana mari dziya dzemadhiri avo ecorruption hadziiswika mumabengi, vanongopanana mari cash. Saka aiuya nadzo mari idzodzo obva achizodziisa mune imwe room. Ende aitozviziva kuti isu hataizombofa takafungidzira kuti mune imwe room munenge muine mari inenge iripo. Saka isusu tainge tichigara kukomboni, taingoshanda tiri 5 kudaro tiri boys tichifudza makwai uye zvikare ainge aine mombe. Prazi iri handingatauri hangu kuti prazi racho rainge riri nechekupi. Saka takazoti nerimwe zuva pamba apa painge pachiswa masola. Saka takazotanga kushanda tichibatsirana nevarume vainge vauya kuzoisa masola. Saka ndo patakazombowana mukanawo wekuti tinge tichipinda mumain house. Mukuzongofamba famba sevashandi munomboita musikanzwa. Brother yangu uyo wandichati John ndiye akazonopinda mune imwe room mainge muine electrical gadgets ainge asingachashandi. Saka akazotanga kuvhendenyura. Pfungwa dzainge dzamubata dzainge dziri dzekuda kuba malaptop ainge arimo, because mainge muine murwi wemalaptop zvikari nemafoni. Mamwe acho ainge atori mafoni ainge akanaka. Saka brother yangu John ainge atobatwa nemweya wekuti tinge tichizoba mafoni iwawo. Akabva achizotiudza akati, boys, pane zvandaona. Ini ndaona kuti murumu umo mune mafoni munei. Pamba apa painge paine dzimwe imbwa idzodzo dzairuma. Imbwa idzi dzaivhurirwa usiku hwoga. Dzaipiwa chikafu neumwe mudhara uyo ainge aine prazi rake. Ainge ari muSouth African, ari munhu mutema. Saka aitouya nemotikari yake usiku obva atovhurira imbwa idzodzo. Wainge usingapapindi kana kuri kunzi dzinenge dzavhurirwa imbwa idzodzo, asi dzinenge dziri mufence umo mainge muine imba yacho main house. Takatanga kutaura tikatanga kuzvibvunza kuti zvino toita sei, because mairatidza kuti mainge muine malaptop nezvinhu zvataikwanisa kana kuzotengesa, asi mari tainge tisati taziva kuti mainge muine mari. Vakomana vaya vemasola vakaita mazuva vachigadzira masola. Ndo patakazovhura imwe washing machine. Amai wekani, takaona kuti mainge muine mari yainge yakawanda kwazvo. Tikati boys, uyu ndiwo watova mukana wekuti tinge tichizotobudirira. Tainge tisati taziva kuti mari yacho yainge iri mari, but yainge yakaita kuzara muwashing machine. Ndoma yainge yakawandiswa imomo. Takaronga. Ndo patakazofunga zvekuisira imbwa poison. Vakomana ava pavainge vachiri kuisa masola avo.
mukomana She imbwa dzakazoti dzavhurirwa isuwo tainge titori nebeef yatainge takatotenga nesausage ndokubva tanyika sausage iroro mumushonga uyo watainge takamikisa nemvura but uri mushonga wemakonzo. Tose tainge takaita chitenderano chekuti tainge tichazozviita zvinhu izvi tobva tatiza tose because mari dzatainge tichipiwa ipapo dzainge dziri nzungunda menya ende takaona kuti wainge uri mukana wedu wekuti tinge tichizobudirira. Saka takabatana tose tiri 5 kudaro. Usiku hwacho ihwohwo ndipo patakabva tachizokanda nyama. Takanda nyama imbwa dziye dzakangohukura ndobva dzatanga kudya nyama iyayi. Saka dzakazongotanga kutongorwara tikajamba ndokubva tachizonopinda murumu yamya. Tapinda murumu mari yakatorwa mukoma. Apa ndainge ndatotaura nemukadzi wangu because ndakambogara muBotswana then ndokubva ndatoita mwana nemukadzi wekuBotswana asi takazonetsana zvedu ndokubva ndachizoenda kuSouth Africa. Ndakamuudza kuti tainge tiri munzira inini nebrother yangu. Zvevamwe ava ndainge ndisina kutaura nezvavo because ndainge ndisingade kumuudza zvakawanda madhiri epamafoni apa tiine mari. Ndakabva ndataura nevamwe vangu ndikati vakomana kana kuri kunzi tikaenda nekuBeitbridge tinosungwa because tichatsvakwa mangwana ende nhasi tikufanira kuti tinge tichizotobuda muno muSouth Africa totongoshayikwa. Ndikati tichatoenda nekuZerust kana muchikuziva kuti tinge tichiavoida Beitbridge border post. Takawirirana paya ndokubva taronga. Takati tava muZerust mukoma ndokubva tabata truck ndokubva tayambuka. Takaita lucky because border rekuBotswana rinovharwa but takakwanisa kutoyambuka ndokubva tanoti muBotswana side. Tichingonoti muBotswana side ndakabva ndatoti varume tatopona tatosurvive because nyaya iyi ichazotobatwa mangwana. Zvanhasi tiri safe. Saka mangwana acho takangoswerawo tichingobatanawo nevanhu pamafoni vainge vachitiudza kuti papurazi patainge tichishanda painge pakabiwa ende tainge tichitotsvakwa because ndisu tainge tava masuspect. Isu tainge tatova muBotswana. I'm sure kuti vakatoenda kuBeitbridge vachititsvaka, mapurisa vakamaunta maroadblock, hatina kubatwa. Takanosvika muBotswana. Advantage madam ivo vanogara mumavillage makaita mumachonyonyo ndokwatakasvika tikatanga kugara ikoko. Saka takatombogara kwenguva yakareba tirimo muBotswana. Madhamu vakazozviziva havo nekufamba kwenguva kuti tainge tiine mari yainge iripo. Asi vamwe vakomana ava manje ndo vatainge tichida kuti tinge tichisabhura muchigemu. Ndo patakabva tachizofonera amai vangu ing'anga kwedu kumusha kwaRusape. Takavabata tikavaudza kuti ndisu tainge tiri kutotsvakwa ende mari tainge tiinayo. Saka amai vakazoti painge pasina problem, vainge vachida kutigadzira zvekuti tinge tichikwanisa kuzodzoka kumusha. But ndakavaudza kuti vamwe vakomana vatainge tiinavo tainge tisingadi kuti vange vachizodzokera kumusha vaine mari because mari iyi tainge tichida kuzoishare takati inini nebrother yangu. Saka vakazogadzira mushonga. Vakomana vamwe vatatu ava vakazongogarwa nemhepo. Mhepo inoti kana ikakugara mukoma inokuitisa zvimwe zvinhu zvinenge zviri very stupid. Vakomana ivavo vakati vagarwa nemhepo ndokubva vatiza pamusha paya patainge takagara takachengetedzeka pamusha pana madhamu. Kwava kuti tande kudzokera kubhodha reSouth Africa. Pakunoyambuka vakayambuka zvakanaka. Vakazoti pavainge vava muJoburg ndopavakanonhongwa nepolisi. Ndokubva vanhongwa nepolisi vakaendeswa kupolice station. Nyaya dzikabva dzatobuda. Vakomana vakataura kuti chokwadi tainge takaba mari ende vamwe vavo vachireva inini nebrother yangu tainge tiri muBotswana. Takabva tatizawo ndokubva tanoti muZambia tikanoti kumusha mari dzedu tainge tiinadzo. But kuZambia ndokwandakanosiya madhamu. Ndainge ndatotenga truck. Ndakaritenga truck mukoma rainge rakatofa. Truck rangu rekutanga ndakaritenga patruck stop. Ndakatongosvika patruck stop ndikati ndikuda truck ndokubva ndaona rimwe Scania rainge risina mavhiri. Ndikatotaura nemuridzi wacho muZambian tikabva tatotaurirana. Ndikati kunyangwe ndikanzi ndasungwa asi ndinosiya mudziyo wangu uyu ende mudzimai wangu ndainge ndichitomutrusta because tine zvinhu zvakawanda zvikuru zvatainge takaitirana. Saka truck ndakarisiya muZambia ndokubva tachizoenda kumusha kwaRusape. Takasvika tikanogadzirwa namuchemberi ndokubva ndachizodzoka kuZambia. Ndokwandinogara kusvika pari nhasi ndatova nechitupa chemuno muZambia. Ndiyo secret yangu yandiinayo yandiunza pano.
Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Kuita kunge movie kudaro, akomana ka zvakangooma hazvo vedu we, zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages awo andanga ndakakubatirai muzuva ranhasi. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.